So Katina has wrote a message about Maititi and her marriage. And the main problem is very dongo. She tends to start new relationships very quickly, often before fully processing the end of the previous one or taking time to understand her own needs. This rush bypasses healthy vetting processes and self-reflection. Felicis feels and thinks she's incomplete or inadequate without a partner, using relationships to validate her self-worth. Dongo heavily blames men after every breakup as a coping mechanism to avoid accountability, play the victim for social support, or due to deep emotional hate and immaturity, projecting her unhappiness outward rather than self-reflecting. Dongo needs professional help to address her mental health and delusional tendencies in order for her to stop playing the victim game all the time. I'm not so sure if Ketina is already in the future. Ari kuita senge awona Maititi pamberi apo wazochema futi nerelationship yashumba iyi. Will Ketina ever stop fighting with Maititi nhai vedu we? Oh, that day will never arrive at all. Akamboti one akusiyana nezvekutukana naMaititi. Apa akuya futi achikomenta nezvemuchato nezverelationship yashumba. Handisi yangu kuti Maititi vachapindura here or she's going to keep quiet. Apa zvakutonetsa ndezvekuti nyaya yacho manje ka iyi yakunetsa kuti it's no longer valid now. Ketina should have said all this pavanga vachiri kunetsana pai ndopaifana kuuya nemafacts ake iwawaya kana ari kuti mafacts here kana kuti chii dai akauya nawo time iyoyo they were going to be effective. This was going to be a good weapon kuna Maititi, but manje now nema-achievements esaya nezvekuitwa naMaititi these days vakaudzwa nyaya dzese idzi or mafollowers they will say Ketina ane godo, Ketina ane jealousy, Ketina akazodai, so of which ma-incidents acho ane kauchokwadi mukati. It's just that Maititi now she has arrived. Dai vakataurirwa nguva yana Obina, nguva yana Zizo, nguva yana chi, and assured that was Felicitas that we know panyaya dzese dziri kutaurwa idzi. But anyway, vana vakamboita mashamwari isu hatizive Maititi that much. Iye anonyatsoziva Ketina kuti sure Maititi vari desperate for love zviri kutaurwa izvi, kuti she was supposed to have a self-introspection. Vozviona kuti is she ready for a relationship or she's just going in a relationship for the sake ekungoti she wants to validate her self-worth. Zviri kutaurwa pana Ketina. We know that my previous relationships esa Maititi, she was always blaming men kuti varume ndo vakamukanganisira pesapa, and she was also playing victim. Handizive zvangu kuti was it for social support here or chii immaturity iri kutaurwa here, I'm not so sure. So zviri kunzi hanzi Maititi likes kuda kublema and also havatore accountability pazvinhu zvese zvavanoita. Regai tione kuti statement iyi tichazorirefer here in future kana kuti it won't happen zvese zvekutaurwa naKetina izvi. Hanzi it's not a healthy relationship yavari kuita izvezvi. Kana shumba zvapo Maititi vanenge vakagohwesa bhora ravo, iye Ketina chiri kumunyanyonetsa ndechekuti bhora rake haasati agohwesawo. As much as anenge achingoti I don't need a man, munhu muchiziva kuti you don't need a man to be happy, you don't, mumwe inenge iri jealous, unenge usati waonawo wako. Zvazvino Maititi is happy, regai tivaallowe tivapewo time vambofara. Chero zvikasaenda nekumwe zvikaita nepamwe vakambofara, vanenge vakambofarawo, vanenge vakambochata, vanenge vakamboita sei, of which Ketina wacho akachata yes, but nababa Brandon zvemakore mangani 20 years ago ndozvachiri kutaura here. Maititi vachata kangani izvezvi time iyoyo, which means kuti vari kutopinda mumarelationship evanhu vanotovavhaliwawo nguva yacho iyoyo zvozongoendawo nepamwe. Let me just finish off necomment iri panapa iri kusapota Ketina zvaataura. Hanzi she ends up marrying any desperate homeless man she comes across with money she does have. Hope this time the money she had used is not stolen. Kittens come and attack, but all her men she has bought them and housed them. None of her men have taken her to their home because they are homeless. Ndozviri kutaurwa panapa necomment yemunhu uyu ari kuti iye Maititi vanongotora vanhu vasina dzimba dzavo. She is the one who is feeding them, housing those people. Havasati vamboita relationship yokuti vanotororwa voenda kumba ikoko votoenda
kunotonzi maititi vaenda kumba yemurume but hanzi ndo vanoita basa rekutoburitsa mari. Hanzi hopefully this time havana zvikwereti, havana zvavakashandisa mari yavo. Kosi tinenge takuzoudzwa kapemberi apo kuti aiwa musikana akazoshandisa mari dzake akazoshandisa chichichi she's now broke ane zvikwereti nenyaya yemafunction iwawo anenge akaitika aya. I don't know what you guys think nenyaya iyi. Let me know in the comment section. What are your thoughts panyaya iyi? Wasati subscribe, please do so.